panguva ino vanhu vaya vachiti aiwa on-go by mnangagwa mutungamiri wenyika yezimbabwe ozvimwisa zvake zvichionekwa kunzi aiwa zviitiko zviri kuitika panguva ino nyika yezimbabwe they are just digging their own pit, vari kunyatso kuzvifushira kunyatso kuzvikodzeresa their own downfall. Sana pena mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa nyika yezimbabwe panguva ino muri kunakidza aiwa ahead of the 31st March protest. Toda subscribe or like on the bell kuti pana BBC Zimbabwe mudanyora chiti on go by mnangagwa from trying to stop March 31 made uncalculated risk. According to the letter that is circulating on social media, the decision to fire Lieutenant General Nyatwe from the position of National Army Commander and appoint him as the Minister of Sports, Constitution of Zimbabwe was not followed. Thomas Konobuda Panapa, Aluka Panapa achidze aiwa, please disregard the letter which refers that Comrade Lieutenant General Nyatwe has been removed from his post. Army generals are notified of the notification to retire them, and by operation of law cannot be ministers or join parliament until parliament is notified of their retirement and handover takeover happens. Lieutenant General is still CZNA. Thomas Konobuda Panapa chinzi aiwa achiri command of Zimbabwe National Army panguva inoi. Zvese maletters ari kutendera netsamba aiwa ari against the law. Constitution haitauri izvozvo, saka aiwa Nyatwe achiri general handover takeover ina kuitiwa. Panapa they are trying to breach the constitution sezviri kuda ngoitiwa pana 2030. Mashoko ari kubuda panapa atonyatsa kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe aiwa makunun'unu chaiwo, vanhu vakutoti 31 March yakutononoka. Noda kuti makunakidza nyika yeZimbabwe zvinhu zvakadai zvichiitika, vanhu vangadai vatoraiza kudhara vatojamuka vachitoti bomushogeza uripiko chitaura uchiona zvaakuitika. Mashoko ari kubuda panguva inoi, vanhu panguva inoi they are just looking vachingoona zvichiitika vachiti tione kuti 31 March aiwa zvichafamba sei. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pine comment section yedu. Tudze mafunguro enyu, musana subscribe or like, chinotonda bell icon.